unoziva politics dzemuzimbabwe mafunnies madrama chacho. Unoziva last time ndio mupfesa umbobudika achiti stop killing Nelson Chamisa chichichichichi akabuda chitaura zvakawanda. So nhasi panapa ndiri kusangana nenyaya panapa zvinzi chombo zivhu back in ZanuPf. Varume ava vadzoka pabasa vadzoka kuZanuPf, vadzoka kumusha mukuru wavo kwavakarererwa, kwavakadzidziswa politics. Saka pamwe uku kwanga kuri kuda kumbohwina vanhu kwavaita kwekwe, kwaita zivhu kwekwe. Aiwa Chamisa this, Chamisa musazomudaro, CNN Chamisa ari kuzodai chichichichichi achisaidira Chamisa every day message pa Twitter yake. Vanhu vakatombowana basa rekutotera kuti munhu ari kuningirina akatomboita accident. Vanhu vakamuzwira tsitsi kuti amana ziveta accident pamwe nyaya yezvinhu zvaanenge achitaurisa. But politics tikutoona kuti politics dzemuZimbabwe munomuka dzinotoneka kutobrainwashana kakawandisa kekuti mapuwa masses ndio vanenge vachitya kana kutaura kana chokwadi kana kuti kuningirina zvimwe zvese zvine zvichiitika. But ivo pachavo hapana zvavanoitwa, vanotaura zvavanoda. Tarisa kana vese ana Jones wanani vanongoburikira kutaura zvavanoda. Mapuwa masses akangotaura vakatopinzwa fear kudhara kunzi ukango hapana ambotaura newe, but fear yakangoinstollewa mumagenerations. So unongokura baba wako ukangoda ngotaura baba wako ndio anenge achikuchuna umba kwenyu unotaura kuti but ivo pachava vanenge vachingoita zvavari kungoita izvo vakutonzi vatodzoka muZanuPf kureva kuti hapana kana grudge, hapana kana anozvitora kana personal kuside kwavo ikoko. Unotoona varombo vachirovana vega ikoko. Hakuna kana anotomboziva kuti mari yacho yepolitics inobuda sei kana kuti inonaka sei. Murombo akapinda papolitics akutofunga saka ndochibayira ndoita sei. But ava vanenge vakaita mari nenigirikini vanotoitora secareer varitotarisa vatodzokera kuZanuPf kwacho. Kureva kuti kutamba nepfungwa dzavanhu nguva yese vachibhizi kusapota mamovement ari kuitika, mablue movement machichichi. Vamwe vakatombotaura vakati hey Chamisa apinda vakomana chinchi kwakuroda kungotsvaga vanhu. Mhene kuti vanenge vachida kunoita maMP here kana kuti chii kana kuti kutsvaga relevance pasocial media. Because vanoziva kuti on social media kuti unzi relevant uri politician unonge uchitotera vakomana ve the other side ve opposition, because ndo inoterwa nevanhu vakawanda, ndo inoterwa neruzhinji rweZimbabwe. Vamwewo vamwe vanosapotawo rimwe bato iri rinenge richizviti riri kusvika 2030. Vanhu vekuti vazhinji vacho pasocial media vatowanike. Since vari vene venyika mhene sei vachidhurirwawo nedata.